kurevana. Regai kutaura dzidzo dzakatsauka. Regai kutuka vanhu. Sienai navo. Amen. Ichei zvakanaka. Nondo zvamakasikirwa. Hanzi nomutumwa. Pane imwe nguva mutumwa anoti. Shoko. Mai vako vachibereka, vachikubereka. Zvichinzi kwazorwa mwana iko. Zvikaikwazorwa mukomana. Hanzi Mwari waicho zvoda achava mupostori waJesu. Musangano wapostori waAfrika. Amen. Saka ushaiwa tinokubvisa ikoko. Rega kunyengezwa. Rega kuzwa nhema. Iva muiti weshoko. Haleluya. Amen. Ndozvo takadaidzirwa. Ndozvo takadaidzirwa. Idai vanhu vose. Regai kuita zvakashata. Nekuti kuna vamwe vari kukomba zvekuitwa navamwe zvakashata. No, it's not us. Isu tiri vokururama. Isu tiri vokutenda. Isu tiri vokutsigira ruoko rwaPauro muZimbabwe. Kwete vamwe vanotosumudza rwavo. Amen. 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 Am
Jehova Hosanna. Amen. Haleluya Hosanna. Amen. Haleluya. Amen. Ati dzokari shure. Amen. Ati dzokari shure. Amen. Chero mai na baba wakaenda kutsitondisa atendiko. Amen. Chero bishop akaenda kutsitondisa atendiko. Amen. Chero mfundisi akaenda kutsitondisa atendiko. Amen. Chero mvangeri akaenda kutsitondisa atendiko. Amen. Chero mparidzi akaenda kutsitondisa atendiko. Amen. Chero mai wakandibereka akaenda kutsitondisa atendiko. Amen. Haleluya. Amen. Atidzokeri shure. Amen. Tichatsigira roko rwaPaulo mwashe. Amen. Ticharutsigira. Nokuti takaona zvokwadi. Amen. Takanzwa zvokwadi. Amen. Takanzwa zvamwari anorarama. Amen. Takaradza zvamwari ane zviratidzo. Amen. Chodzoka tiende. Tikapiwa zvoupenyu. Amen. NaPaulo mwashe waAfrica. Tikabatizwa zvoupenyu. Amen. Atidzokeri shure. Amen. Atiteri vanhu izvo. Amen. Kutevera vanhu. Paulo mwe Afrika ripo. Hazviti. Chero denga. Ngeni tasvika shanduka. Chero zvorika kudai kumadokera. Hatidzokeri shure izvo. Amen. Hatiteveri vanhu izvo. Amen. Zvinhu zvokuronga kwavanhu nepfungwa dzavanhu. Kupata. Chopata nawo. No. No, not at all. Ndaishamiswa mutumwa nguva zhinji achiti ive ine zivo nenjere vanangu ive ine zivo nenjere zvaibhukirwa nguva inoizi ndopatoshanda zivo nenjere pana munguva inoizi kwete kungotorwa nemhepo dzose dzose kwete kungotorwa nedziso dzakatsauka kwete kungotorwa namashoko avanhu chero akaita seanotapira seari vavanhu ndavanhu chero vakati mweya mutsvene zvine zvinhu zvavanhu ndezvavanhu mweya mutsvene unoparadzanisa vanhu mweya mutsvene unorasisa vanhu no inhema satani murevi wenhema ndiye baba wadzo zvinoizi hatiteeri izvozvo hatiiti izvozvo Paulo mwashe waAfrica aripo nemeya mwari akagara pachikaro pamwe chete najesu namwari baba ndiwatodzikira iye chero akauya pano pachechi akati tisandiburutsa ndigara mumota tinozvida izvozvo tomude mota yakapakapo akagara ari mota ari pakati pedu Oh, yeah.
mutungamiriri ivatungamirwa naPaulo Mashonga zvaakanyora mubhuku rokutumwa Part 1 neParty 2 izvozvo zvakakwana zvinoita kuti munhu waMwari adzidze abate ayambuke haleluya amen ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudane sezvandangakudai imi nemi mudane vasaizvozvo vose vachaziva naizvozvi kuti muri vadzidzi vangu kana muno rudo pakati penyu haleluya hanzi ndomu angachipaura pano hanzi vapostori vokwamwazha havauparetwi vanozvara zvakanaka vanotoziva vanhu vose vanoziva kuti vanhu vakwamwazha vanamwari anovabatsira paupenyu hwavo hwose anovatungamira paupenyu hwavo hwose saka imidana naye vachaziva kuti muri vadzidzi vangu kana mune rudo pakati penyu mazvinzwaka kwete kureva vatendi navanhu venyika no iva ino rudo itira nai zvakanaka gamuchira nai haleluya wai nekuti jesu erenga vaefeso 2 kubva pavhesi 15 zvaakaparadza munyama yake kuvengana iwa murayiro wezvakarayirwa pazvirevo kuti asike ava vaviri vave munhu mutsva maari zvaakaparadza munyama yake kuvengana iva murayiro wezvakarayirwa pazvirevo kuti asike ava vaviri vava munhu mutsva maari garapasi haleluya hanzi jesu akaparadza munyama yake kuvengana paakafa waiparadza kuvengana maona chinangwa chikuru chaakafira Karana
amuna rima. Nemiwa ivaiche zvacha nyika. Ivai munywe nyika. Vanhu ngavaone mabasa enyu akanaka. Vakokudza Mwari wenyu ari kumusoro kudenga. Akatuma muranda wake Paulo mazha Afrika. Haleluya. Tichamunamata Mwari. Kunyange zvikapfawa. Kunyange zvikarema. Tichamunamata. Amen. Nondi watoziwa. Nondi watakatenda. Ini ndakati mupenyu hwangu hachatori zvaSatani. Nondi pandakapinda muchechi. Ndakanzi wabva munyika kuna Satani wauya kuchechi. Amen. Wabva murima kuna Satani wauya kuchechi. Haleluya. Saka munoshamiswa kuti hwangu hachati Satani ari kusumuka zvine simba mupenyu hwangu. Achibvepi futi. Iwo kabuda munyika make. Upenyu hwedu. Kana sada nakasimuka muze gara pasi sit down. Yes. Yes. I have no time for you devil. Yes. Kana tora na we you shut up devil. Yes. I think we pray one. Yes. Amen. Didn't you want to jump on a Christ? Amen. Zvose zvakare zvapfuura. Yes. Kana zvose zvazvinzwa. Yes. Shut up devil. Yes. Amen. Don't give him time. Yes. You are not Jesus. Are you more? Or I can tell you about that caramel. Yes. Or just like that. I can tell you about Kenna. Yes. I can put you in my room for Kenna. Yes, I don't put up Kenna. I have to give you a room now. Baby, I need it. It is a book. Yes. Aga rwanzi waga tambudzika. Kuti tisatambudzike. Akafa kuti zvinhu zvapenyu. Tuna kurarama murufu. Kwete. Amen. Kusora nhau sarudza upenyu. Amen. Aishe. We are the children of God. Yes. We are the light of the world. Yes. We are the salt of the world. Yes. Jesus tinotorunga nyika. Amen. Amone nyika yedurumuda. Usave urikuda munyu. Amen. Wamira kuti tirunge. Amen. Hauzi wakatuma kazoti nyama ndakuziva chii chinokuvira. Chinokudata chii. Iti devil ndakuziva chinokuparadza ndini. Yes. Because ndiri kakumuka. Amen. Ndiri kuri. Upen. Hallelujah. Amen. Don't be afraid. Yes. I was gonna can you see the smile still out of school course. Ah, amen. See what you got to balance as a normal Christ will remind you. Yeah, bana. Eh? Kambe. Inga wenzala. Kunga wenta muzika. Kunga wenkushewa. Inga wenambo. Shika wenzaka shiripo shi. Eh? Inga wenbepo yanga nipo. Amen. Karenga soya. Why? Because we are the righteousness of God in Christ. Together with our Christ with Jesus. Amen. We are the righteousness of God in Christ. Amen. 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 I said, I don't like the wrong one. Hallelujah. Amen. You want to say that I'm about you? Hallelujah. Amen. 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 Am
Amuchi! Amuchi chinu! Munoshi kai muna mwari! Munoshi kai muna mwari! Doka ranishitaura nishiti Imwengu wabu South Africa wangondasa mwana na matosi Wakati utipe tipe funi tukatu, tipe tipe kuna Ndangawa nongeza dikati mimo 76 Pakati penye hapana usha soba futi Hapana usha soba! Waka manye marume bae They ran for their life Waka kanda nukongoni futi na mapanga Nukuti tina mwari Anotema zirewo Tina mwari we chokwani Waka manye marume bae Nekati hapana usha soba futi Jumba kapile sa ungano Nukuti mashika pasi mashu ikui Mashika pana jesu wakatuma poro mashu Afrika Mwari mupenyu Aleluya Wakati 1, 2, 3, 4 Wechi 5 hakuna kumaya nufa habati kwa numu wake Nufa wamira sikasi Kati mbati Hamini waifu mwati choku na usheno Mumuwea kati ah Iwe tanga wa shikosu hata huo Ashimu pesa kudaru Akafa hapozi ngura urongo wake Yuku pahamanya Yuku pasada wani takata sani Tengu ni msala jesu wakatumwa paulu kwa shafika Msala jesu wakatumwa paulu kwa shafika Tia nuta ura unyaku kuisei muna mwari Kuti mwari aku chengete Kuti mwari afambene Kuti mwari akarene Wakangu mwira mwa digidiki na endo kudi Yuku manya kwenda kuna mwa wake Ashishika pane mwa wake Uyo wakanga abata uoko Akabata boro, akanonga botoro Tuku mutema naro Rupa nikati tii kubuda Nikatusa zori, nukutu wakari sasa mwa inja Nikatusa zori sasa mwa jibaba mwamari Unokuwala Mumata visa t-shirt yanga kafeka Tuku musunga Rupu aruchibuda Nukutu wakangari sasa mwa Hallelujah! Amen! Ti mwari wa kutambana ye? Wete! Ti mwari wa tikatela siso zavano ye? Wete! Chote wera mwari wa mwari paru mwashu? Amen! Niti so kaka titi tisa! Mamu wa bisho piti angache urapa? Hanzi muka tirela so hano kutiti tisa yi? Hano simbisa shi kristu? Amen! Chosho akatelo numuro mwake paru mwashu? Amen! Senga ya mwishi tirela shi titi tisa! Chikirizo chenji no simbiswa Mwana nukaranemi Hekuna kuchivera wani Hekuna kuchivera tiso tawani Wasina mwani Isu taka vakuma chenji Kwa hichivera kwa wani Neti tiso tawani Chika uya kuchenji Ya mwari Inapauro mwashu Afrika uranda wa Jehova Yes Hati chatiri tiso tawani Chega, chega, chama, não é o meu. Voa, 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 voa. Juro a você, se lhe, me falar isso, me diga, diga. O amor fala isso, o acute. A te falar isso, o acute, o que é que vai? Quanto é que é para o acute? Quanto é que é? Saban. Aí o nome é Murume, nome é Mambo, aí o nome é Nascanawai. Chikanzi muna nina mwana wangu uyu Uyu mwana uyu Musu unofa mwana wangu na yonu fanile kufau Murume uya kati Barume wa sara Papa pindiki Umwe murume kati anjiripanu baba ndongu lehangu mwana wengi Akarora mwana uya kakara na yosu akanaka Baba wa yuti akamuda ana chikanzi Uye umbo nibatire ukurima Ashika akarima Netrakta yake Apeza Wengu cha baba nchambu buda Kawenda kutoilet Atuenda atoki Hansi tarangu nilonzi pandafa andini Pandafa andi toki Vamudena kuno sakura Haiti aka sakura Aka munda haku budeko na tuene tuwa inda sochose Wotu siya bata hane trakto ka susia Kusoti mwana wa mambu wala afa Ndova hapindi ndova Afa Ndova kora shekwa ndova hapinda Chika ina mambu ya Mkwasha ngwe kwa nataka chaulirani Sika hawa sakaweka Ndomba hachambila mkwamu ya ndomba hawa Sika hifusirai
Saka anga karemba kudarika mukati wangu. Saka wakapeta makumbo mamba akataiwa. Chimbombuda kuhari gadziro. Zvikaiwa ndifuzirei, zvikaiwa chimbombuda. Ndoba akabuda chimbombuda akapato inda. Zvikaiwa ndapa anditsoki. Wakazofutira mwana waoka. Nokuti uyu kwabva ani? Atsoki. Saka isu kudzidziso dzavanhu hatidzoki.
tsene iso tiswa tsene vacho tiswa tsene vacho pari kunwiwa na vatsene pano nwiwa ni isu eh we are mone jisipindi chakasa Thank you.
Chokwadi chiripo ndicho chokuti
Paneo, zomuna ndo wa malipo wa mwashu Afrika, hapana anoko na